Tinokuwasai muri Zimbabwe nhasi rimwe zuva kusangana kwatiri kuita muchirongwa chiri kuno kunzvimbo yeMount Darwin. Asi chandoda kuzivisai ndechekuti aiwa kanhasi ndafamba ndoga, shumba vakuru vane kwavamboenda kuti vanobata basa. Rangu zita ndinonzi Edwin Shamba Muyera Shumba. Nhau yatafambira munzvimbo ino yeMount Darwin inhau inosiririsa. Uko kune chiitiko chatezvara nemurora vakaita bondo vose. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Asi chandoda kukuzivisai motiregererawo tanga tatinonokei, so tazowanawo futi mamwe mavideos anga achitorwa nevanhu vakasiyana siyana. Motiregerera munotoonawo kuti apa pane zvanga zvaakuitika. Pane mamwe mavideos atisina kutora isusu, motiregererawo ipapo. Patrick, ndoka manga daga. Yuzo. Tanga kupanda nyaya kuti garamshe mushimagarira akase mudara. Musoro yada. Right. Mimi ndokumbira kubvunza kuti aiwa asila mubvunza. Aiwa ndikukumbirawo andisana mupina nezvo. Okay. Ndotsanangura nyaya yangu ndotsanangura kuti chidempo vakatsunka zangu na baba. Aiwa yote anangura nyaya yako kwa mangara. Nini ndofunga chakaitika. Chakaitika ndekuti ndikati ndiri kubasa. Ndikabva ndatora nguva ndiri musango. Ndambofunga kumboti chikontrakt changu tituona tezvera wangu anga ndinawo. Ndimbomhanya padheni ndokubatsiridza padheni. Funga tikabva taita chikontrakt chedu natsano vatapiwa mari kwandata $700 nemunhu wanga tashandira. Ndati tituona tsano wangu awo tezvera wangu amatoita nama$35. Chika ndikabva ndayakumba kuno ine yangu 35 tsano wangu neyawo. Ndasvika ndasvika madzimai aka20. Sakuya kwandakaita ndakauya nokudzokera mangwana yake ndikauya kuri kumanhenge. Ndobva ndadzokera kubasa. Ndikubasa ikoko ndofunga ndakatanga kuunza zvandakanzwa pamiri pangu ine nyaya yekuzasi pangu kuti ndakapedza kutaweita. Ndaenza kuzasi pangu kuti vavira. Ndikangofunga ndakanguti pangu zvikungoitika panyama yomunhu. Handina chandaziva kuti ndokutanga kwechirwere chandakazoziva zvangu. Funga takatora nguva tiri ikoko. Tichingoti zvichapera. Zamana tizokuya vandakaita svika pari zvizvi. Ndabva tasvika kumba. Ndosangadzana nemadzimai ndangana chandaiziva. Asi kuzasi kwangu azopedzisa kwakubuda zvinhu zvanga zvakaita zvichena. Kuti ndakatadza kungo zvinhu zviso ndega bhozi ndiriko kumadzimai anga kandifonera achinzi ndabatwa chirwere chekenza iri kuchipatara. Saka ndine munhu andaenda ndiende kunoona. Ndipo mushonga wechibhoyi unobatsiridza pakenza ndabatwa kuchipatara. Funga tiri kunoko. Ndakabva ndatsanangura nyaya yangu ndikati madzimai tasona zvikuitika pandiri. Asi kumbozvinzwisisawo beni. Funga ndakatora mazuva ine kana kuti ndizvifungidzirewo kuti ndozvikuitika. Ndinachanga ndakafungidzira. Ndikabva ndati rimwe zuva ndakaenda kuhuni nemotikari nabasa akana tezvera wangu wacho. Ndikabva ndangotaura nyaya yangu ndangotaura kahwani ndikangoti komana ndikurwara inini. Ndangonyarara nyaya iyi ndotanga totaura dzimwe nyaya. Sezvo munhu asingazivi kuti ndozviripo. Ndikotoenda kuhuni vatadzoka. Ndikabva tauya kumba kwabatsi kwadabaya mbudzi yake. Ndobva tasvika pakagara basa kana yebatsi. Toro kwangu
Ndasvika tikanzi mbudzi adabaira ndeiyi rapo ichichizo tataura nyaya yedu tonda ngoti komana ndiri kurwara inini. Vazaka munhu akazongoti iyo mambotaura nyaya yako paipedza 1 nyatsanangudzo kuti urwara neiwe. Vandati inini ngada pamba nechimbuzi padhuze ndakuratidza tikanzi aiwa tsanangura. Iyo katsanangura tokunokwasanzvisa chirwere chako kurwara iwe. Vandatsanangura zvanzi chiitike akuzasi kwangu kubuda zvinhu zvichena asi pamusoro pechidunduro changu apa patozvimba zvichione kusaidhuku cheto kumwe kwese kuri right kona kana kumwe kudzima manhengo yangu yangatozvimba. Ndovantanzi iyo type yechirwere chimabe yangu chakutaura ichocho chinhu chandoziva ndochandotisika. Ini handambozvisimudzira musoro vandozvifungidzira ndangoti angandirotisika ndikaiwanokupi ini ndipaipe ndobvati ngetifoni yetsano ika pakafoniwa tsano mutumwa wakauya pandibatsira nepakandibatsira napo kuti tiende kuchipatara. Tsano wakatondibvunzawo futi ndatsanangudzira zvakaitika kusvika kuti kuchipatara nanesi weyo ndikati mutsanangudzire. Nesi webva ngoti chirwere ichi ndechepaponde ndatotaura enzati kuti nini makarara akuru. Ndikati ina ndinana kwandikamborara beni. Ndikanzi kana makandinyara kunoku kuchipatara maya kunorapiwa siku kana makandinyara kana makutaura munhu wacho ngozondozvamukita. Ndikati ini handina kana chanomboziva. Ndikanzi saka munogona mbonobvunzana nemadzimai vangu. Shuwa vakandirapa zvakandirapa iko kwandiratuma injection 1 iri kumagariro uku rimwe 1 iri kugariro uku. Shuwa ndakatombodidi ndakatombogara pasi kwatondipa chingwa chavo ndakatodya injection inoda kutanga wadya. Ndakagara kusvika tizoya kuno kuti mangwana munoziva ndokuba rimwe rekupedzisira ndokupa mapirisi. Shuwa takaita saizvozvo mangwana acho pandakadzokera manje nemadzimai avo nekuti zvifungidzire ndina kana mbozisa musoro kuti chirwere ichi ndechesika asi kuya kwatakazoita kubva kuchipatara kwatakatanga kuabvunza madzimai angu akandirambira ndandaziva kuti tichande kuchipatara nepfungwa dzangu dzanga ndinadzo kuti dakaenda kunoona makadhi aukacho kunzi wakasiya wakanyasizo ndokunzi pamushonga pako mukadzi pakudiwa 35 dollars kumurume wako anofanira kuti auya arapwe ukudiwa 35 dollars mari sebva yaita 65 dollars. Unotata sena madzimai ina ndakana mari be kana nyangwe tikaenda kuchipatara kwacho ngotengesa mbudzi iwe uende kuchipatara. Ini mupfungwa dzangu ndaingoti zvichapera zvega. Shuwa ndakagara ndikasezvo ndikatazoenda kunhingiriko kutarwa injection yekupedzisira rebva ndapiwa mabiri. Funga tadzoka kumba kuno ndongokweshera nemadzimai kuramba kutaura chokwadi. Manje madzimai saka zvinopera sei munyasandudza chokwadi iwe muti munhu wakarara naye ndiani kozi chirwere chinongonza kuti ndechesiki asi kuti ndakabatwa kensa kuchipatara. Madzimai ndifunga takaita nguva tichidhonzedzana svika tizofonera mbuya wavo wauye zvisisiwo dambudziko rimumba medu nemukadzi wangu. Shambuya wake wakauya tatanga kukweshera nambuya wakaramba wabudira chokwadi. Atete wangu wabva wazouyawo padhiga ake akamasakini wauya bva wanditaurawo zvavanditaurirawo vakazonditi kuti nyaya yenyu ipere kana kuti ichene zvoda ngoendesa kana kuglazi kumigirini parutita nokuti maita zvakanaka tete bhozi ini madzimai angu yacho asibuda pachokwadi ingoti ndakabatwa kensa kuchipatara asi wandina kuti chirwere changu ini ndechesika. Ndikati maita basa kutaura kwamaita funga ndakabva ndayakumba bva ndovaudza ndikati ini madzimai sozvenini handina kana mari ndakatongoti mudziya ndikatengera mumba munomwe tengesa kana yese zvangu kana edza inokwanira ndinzi ndaenda kunobudwa pachokwadi. Shuwa madzimai angu akabva atanga kuchema tanzi musha wangu waparara ini unotaura kuti musha wangu waparara nepakudii ini ndozvandakotaura kuti bhozi yokuramba ndibudira pachokwadi. Tanzi musha wangu ini watopera inini. Shuwa takatanga kubvundudzana mbuya yacho kuri kumanheru kubvundudzana bva waramba kutaura chokwadi. Ndokazomukirawo kuma3 manwezi rapera kuseni ma3 dze kuseni ndobva ndatanga kwabvunzurudza ndobva nditaurira munhu wakanditaurirawo ndobva ndati saka madzimai ndizvo zvinoitawo here munhu wakandiudza ini kuti akandirara inini kurira Darlington Chidhakwa ndomunhu wakandiudza. Ndoti madzimai zvinoitawo here ndikabva ndabvunzurudza kuti makaita zvekuita sei watanzi mabasa ako akandibvira kudhara vachitikonza here vachinditumira mapiki paapu here emukadzi asina kupfeka. Ndikati saka zvese izvozvo zviri wakadi kundiudza zvikanzi zvinhu zvacho pajunior ndaitika ndika kuti ndikudze pamwe maigona kundivhundukira. Ndakati ndovhundukira chii munhu wemukadzi zvoshuwa unotokonziwa
wadi kundiudzaini kuti ndozvikuitika ndigara ndazviziva tozoziva zvikuita pamusoro pekuzoziva kwanenge wandiudzei zvoshuva tikabva tataura nyaya achiramba chingoti basa aka ndofunga zuva rese rakasera chingoti basa aka kana vhireji yese yakangozara chingoti basa aka ndibasa aka tikabva kwazoita mamwe mashoko futi akazouya tizoungana ndina mukoma wangu nemunin'ina wangu tiri mumba tanyatsotaura chokwadi munhu wake chaicho yakamurara funga wakaramba kutaura svika mukoma wangu wazoenda kunorarawo nemunin'ina wangu ari muzuva futi vakazomuka marimwe zuro sei ndine zuro kuzotaura kuti vazobudikidzana kuti chikatika bajunior pachokwadi chako chekunda ihwanza bazi akandina kurara naye munhu akandirara inini ndibaba ati baba wapi vanzivira baba amudzidzi period kabogota ndikati ndo munhu wakarara naye ndikati ndizviitirei nhaya majunior tikatikabvunzana tatikabvunzana pasi ati pindura ndikandati makaita sei kuti zvizosvika pakudai so ndikubva kumameseji avanyukandira kuna mameseji ezvifaini kamaona wetanga yacho chingoti mameseji anganyorwa kanzi hai ndeipi kune kana kuti zvisomusoro vapo mazuva acho kutanga ndakanangosomusoro ndozvikuiti asina ngoti kana zvichizongoendera mberi tichazongozvibata kunga ndakazomuka kuseni kwacho kuti ndamudzidzi ndikokwandisanangura makaita sei zvikuita sei nzi wakandivara musi wehoridi wakandipa $20 kuzoti ndizozvibata zvosvika pari zvezvizvi kandofunga ndava neyangu kuona kumhangarirawo amudzidzi kuti ndauziva chokati kuti ndizvo iwe zvakaitika tsanangudza kwandaita inei ndapedza ndi mashoko mayanzwa here ati kure tizvo pamusoro ini wazvindogara ndiri basa anoti ndikayapamba ndisiri kuchina ndinda saka kweva ndikazinda ndikazoa chikurwaro kunga ndikagara pamba ndichirwara kuti ndizive kuti vajuniya kuti anirwara handina zvakaiziva ndikagara kuti ndofunga madhoko ashozotambiro rukuda kundarangadidza mukoma sekwachida ndozvaitira panapa zvakaita sei zvakadaro zvadaro zvazitoita sei ati aini ndiri mukuru kuri kuchibadza komawazi vanokuyamana manyuka amadhoko akaenda kunomara aini amajuni amadhoko aenda chikoi mari namenajiri ndekukukuruza ungapamba rinasara rinashona mangana nemejira majira shuka afuma kuseni zvine kwangaita kushoko ya Thomas pakati atembo nemashoka nasanasikaona mukoma kunzi nini zvinovarara namajiri makawasa pateksi kupamba sei zvakavandani ndozvaita sezvavataurwa zvakutenga kunzi nyenge waro tainzwa nyaya chivaitai isu ngatinyarare musi watinge tawe kunobvunza vachatangaita sei kupindura kutaura kunga takagara tikazoona pakazouya ambuya chagwinya natita masaki iwe nofoni yako iyoyo ira chifoni chako aita kuti dzimai mafoni kudhara ngauye kuno natita masakina wakasvika kumba kwangu chichiita papa panapa ndikadai natiti handisina zvandikuziva ndokubasa ndanitimusandakuna ndakaninoita sei ndiri kurwara kana makuenda moita sei imozvaatirinomari kuti munokasire chipatara atiiti wakataura vangareke ndimoni chimukomano mupatrick orati kana muchinge mazizi yamozoti taurira kuti chii chabuda musango ungatiita wakandozviyanyaya yawo vakachitioti vanhu vabuda pabuda noa ari dhari nauyu bata ngodzi akazova akasina ibvunza kuti
kwa majini kwa kugeza nezi anaoneka kuti na chino chigauka nemashoko aitaura azituka tumbe mumanzi kachipaka chino kuti chiwasiri todhara akatomboita sei akatomborwara unatwa chiditsananga masani ngati aiwa zvakanaka saka ndangomire bajini kana achakondudza senyaya yake ambotaurira kuma kuti ndini ndakaranuka zvira cheta sei achaurudza kana titi ndakuina masara pano musiri noise gare zvakanaka dati anindire shwa ndikasara rona kukuseni kwauya siku wachipi nonko mangu kai wakati tembo nyaya dzanga dzichitika pamba apa tisina mbudzi ndikuka pamaizi vane makuru munhu aenza arikunza akarara namajini abuda pachena waita sewazokutaura ationdiyani zvakadhidhari chidakwa yati wo saka mufunga tinonza unoenda kudare kwawasabu kati wo raiti hapana tikashanda kana radare rakutongwa chenge chiripo chii pakasii ungabatika akabva uya wabvaromusanaa aminini ndinomutozi kana nehama dzedu nehama dzedu sezvinoti nini ndinoita sei makarowa namadziri dzini akatoti ai asikazikana kuti isei kuti panyaya kuti dzini zvaendera ndiro akati saka edhare wacho akazvaitira sei zvanza akangowa mhena anza ise namajini amapiki akarana kuseri kubhedhi yavo bajiniya akati wo ndatisakafunga sei ngatazvanza nyashira tenzinhaya kudati kati zvakanaka unga takaswera saka zuva romangwana anokusei ngapamba mugarira amajidha ungamukowa chino kumba kwaThomas svikosangana naThomas naPatrick naJesu Thomas akakotsva kuti nyaya dzacho dzakaoma wabvire nyaya dzei amajini azochinja munhu utau akunzi naamudzidzi isi takagara kumbatozva tikuziva amajini vakazoenda pedza kukaesera munhu nekuti nyaya yachinjwa bamukunzi ndimakaita sei makarara naamajini amajini akutoti ndini asi vanhu vese waitaurawa wangu wachingoteri vari kuhope wakuzotanga kusitaura nini futi zvikanzi ndomataurira saka naThomas watida sei hwanya kunomanga ende zvishuwa unokono kumatenzi kutsamba tokatisvika ode kudarika tu akuraita hapana chasara kudari ndoita sei izvoni saka ndo muziro wandiri kuita mama imi zvimikauridziwo nyaya chitiudzai kuti chii chakaitika musoro inini ndofunga ndefoni ndikajena WhatsApp baba wakatanga kundisendera mameseji vachinditi ndeipi ndirisei asi handakuapindura meseji wakazokanda vachinditi kocha ndochirisei achiti munhu wandorara naye here chando handina kudai ndofunga mameseji nevanhu vandikamaratidzi mameseji achitoti honaiwe zvikiita sei mameseji andikusendwa naatezvera vangu atezvera vangu hapana kana musi wakambomurengoramba chingondikandira mameseji zvadaro uri musi wa18 April paindependence ndofunga takaita zvatikaita wotiswera tichiita sei sikama nheru ndobva ndageza ndobva ndasiya foni yangu ndobva ndaenda pashopu ndichidzoka ndakabva ndatora foni yangu ndobva ndadzokera pashoni ndatokuya tota ndakuenda kuholiday ndadaro ndobva ndaenda hapana kana meseji yakandisira kana foni kana kuwo zvaina hapana kana yakandisira ndofunga paindependence paipanga pane birthday ratete wangu nebirthday remusikana wepashopu saka ini ndakangotozva ndine dhora rege ndikurunge madota ndimwa yemunhu wandiri kuda ndimbe dhora ndinaro zvishuwa ndakadaro asi ndichida kumwa ndakabva ndagidhiwa ndobva ndazara madota ndobva ndati ndakuudzwa mwoyo wangu ndati ini ndakaenda kugeza tasemune zvandavachaita ndakendogeza ndichinji ndipidze kubva zvadaro ambuya jinobva vati aiwa handevesena namai ndzidzi tiri kuenda tiri kutotaura tiri kuita nyaya tiri kusvika pamba vakatombomira chitotani vandati vanhu vamwadi michiite zvamukuita ndakaenda kugeza tiende kurwi kubva ndichisvika kumba shuwa ndakatora bhaketi rangu
ndobva ndaisa mvura ndobva ndaenda kuseri kwemba ndobva ndichida kugeza. Ndisati ndageza ndakabva ndati arye nditanga ndaenda kurisesi. Reshuwa baba vangu ndikangoona kuti zve wakapfeka t-shirt yawo yewaiti ine maoko marefu ine mavara mavara. Saka ini ndikangotora mheno pamwe munhu kwari kuenda asi rege ndiite sei rege nditsambuke ndiende pamumango apo. Reshuwa ndakapinda muchibage ndobva ndatanga kuita madhango. Saka ndakangonzwa kuti tso semunhu aifamba ndakangota pamwe imbwa pamwe chii ndakangobvenika panga ndiri chete. Papaya ndobva aona tezvera ngoya ndobata shoda iri kuri kumashure ndobva ndatokanuka ndati ko ndini zvikanzee ndini ndatokunzwa ndakunzwa kubva kudhara kuti ndilake ndogeza ndada kutokutaimira kuseri kwemba kutoti ko nyaya yangu amajina ndakabvira kudhara ndichikuda iwewe asi kutotiwo ndaitadza kuziva kuti unondibvuma sei ndakabvira kudhara ndichikuda zvekutoti dai ndaiziva kutoti kuchoro kuno wakadzi wakadara ngadai ndisina kutomboenda kunororama mudzidzi wakataura zvawakataura zvakawanda atezvera wangu achitoti ndikutoda kutorora enda kuti utize patreki tiende unokurojera kubhindura wana wako ndinowachenge wana wako vanosara nambia junior kana patreki asingagoni kusapota wana ndiri ndichasenda atenga chikafu asi ndoti nditire mwana atezvera wangu akataura zvawakataura wakazopedzera watondipira nemamwe mashoko ndobva tanga kundibata bata ndobva tarara tese chipedza kurara tese wakabva ndipa $20 wakabva wabuda ndobva waenda ndobva ndatodzoka ndichitogeza mangwana ndobva ndatoenda kuhoride kuye mangwana achona sezvo mama wakagara wandifonera kunditi mwana ari kurwara ndobva ndafumuka kundifonera kunzi mwana ari kuita sei mwana ari kurwara. Saka ndakabva ndafonera pajuna ndati wana ari kurwara saka ndakaenda kunotora chii ndakaenda kunotora vana Reshuwa ndakagadzirira ndobva ndati rege ndiite sege ndinotora vana asi ava amudzidzi ava wakaudza mukadzi wototi bajunior wandikwereta mari $60 Reshuwa $60 ndakaipiwa ari ma23 $60 iyoyo kuti bajunior wandikumbira kuti ndikumbira mukwereteso wadzime wangu mari $60 yekuti waende kunotora vana asi bajunior ini pandikavabvunza wakanditi amudzidzi wanditi ndakubatsire tembo kuti muende kutora vana muite semurapi sevana asi kuna wakabva kuti wakakweretesa wachizobvunzwa namai mudzidzi kuti zvoniko bajunior wakakupai mari here wakati bajunior takatopedzera chibvunza bajunior ichoti bajunior nini handina kana kumbotaura namudzidzi nenyaya yemari asi iwo amudzidzi wakauya kwandiri wachitaura kuti zvoni ndakubatsira iwo nemari $60 ndobva ndati ho after ndapedza kurara naava nenzira ndangoita 2 days ndakatanga kunzwa makumbo yangu kubanda kudzimbira mubhonzo nemusana hapana kana zvandaimbofungidza kuti chinge chiri ndakabva semunhu ndinogeza ndinoda kugeza kusvika rizi pangu ndakabva ndatanga kunzwa kapundu ndakati pamwe zvichapera ndichitogeza mazuva ndichitogeza kudzama tumapundu tetu anga takaomarara mumwe chido wakataka kuzvimba wakaomarara futi kana kudzimba tumapundu tetu dzimichozera ndasangana nemurume azvaimbodzimba ndakabva ndangoti pamwe zvitendawo zvadaro ndakabva ndatanga kubuda kuti discharge inoita sei inonhuwa nekudzimba kwandaita nemusana zveshuwa ndakatanga kuselekta chikafu vanhu vachindindi nemimba asi nditotati aiwa ikunyimba ini ndiri kudzimba nezvakadai nezvakadai rimwe zuva ndakabva ndatomuka ndichiti ndigona kutongofa panapa madzimbo zvandiri kuitwa usiku ndakaoma ndatomuka kutogadzina ndaenda kuchipatara zveshuwa ndakaenda kuchipatara kwandada kuenda kuri kuvhiyaka but vanhu vakantaura vakanditi kuvhiyaka uku unotokana uchitotanga kuenda kuenda kubhuka ndobva ndati hora rege ngoenda ndichisvika kuvhiyaka shuwa ndakabva ndanzira musha kuvhiyaka mutarise papo unobhuka ndakabva ndanyorerwa date uri musi wa20 June ndopandinofanira kudzoka kuvhiyaka asi inini zvamadambudziko nyira mataura tange madzoka kureception uko munotanga maita sei manorapiwa Reshuwa ndakadzoka ndakabhadhara $6 card nemari yanga ndinayo ndobva ndaenda mukarumu ndataura dambudziko rangu ndanyorerwa mushonga ndobva ndaenda pakasejari kake muchipatara munhu ndatenga kamushonga kabhodhoro kemushonga kari kadiki diki neinjection ndobva ndatobaiwa injection iri asi munhu akandirapa ini hana kundibudira pachena akanditi zvoni chirwere chamunacho anogona kunge ari mazai ekenza hana kunge andibudira pachena kuti usiku ndobva ndangoti horai saka ini kubva kuchipatara kwandikaita ndikangobuya kuno kuti chingoti mazai ekenza ndakabva ndabaiwa injection kumagaro injection 1 ndobva ndapiwa mapirisi ndobva ndauya kuno asi iwo waitoramba chete wachitouya waitozviziva pane rimwe zuva wakatobva kudzindura usiku amudzidza wakati wakatondinokera kutoti ndoda kuti undione wakapfeka hembe ine maoko mapfupi yeyero netrauzeri black
wasina kana bhutsu wakati unokatomira pamba pangu zvandaiko kuona ngandati ndiri kurwara zvakanzi kurwara ndakati mausizwa ndiri kurwara nemiro chinhu ndatobva tozvakanzi shiwa saka ndakutoendera usina kundiwa ndakati endai ndobva ndatodzokera mukurara ndifunga ndire mashoko yangu. vanhu nyararai makutaurei aiwa nyora secretary chiri aiwa unotsuliwa imi makagara apa imi kudya unotsuliwa sidzikamizore mashoko imi mese dzikai mashoko asidadzikedzera nyaya pa azvina komiti nyaya mainzwa kai ndai mai nyaya idikisitereki ukadzabvumawo asi mamai mukonyaya ndanzwa ichitaurwa nauyu kuti aya nauyu kuti ataura kuti mumene imakamboti mimi ndidhara dhara anga ambopinda sei zveshuwa bazi akainini wakatanga kundisendera mapicha vanhu vasina kupfeka picha rakatanga kundisendera ini ranga ri picha remukadzi nemurume but nhengo yemurume akapinda munhengo yemukadzi mukadzi akapfeka pendi reblue ndopicha wakatanga kundisenda mapicha akawanda achitoti ndakaopena picha riwebva kukasira kuti dhilita bazi aka waitondipfimba wachitonditi ndida kutorara nemi asi bazi aka handina kunge ndarara nawo asi kwanga kuri kungotaura kwekutotiwo nditrai kozi ndakarara naatezva ndaida kutraiwo kutotiwo nditaure sezvo atezvara munyarikani. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh